I'll give you an example. Chiwenga is not a Christian. Apostle Chiwenga. Ndiye kunzi mapostori asi makristu. I think I'm the first person akatanga kutaura nezvazvo. Way back, if you go on my TikTok you will see. Zvafanira kuti iwo Hitler. Hitler is well documented. Ndo zvakangofanana nezvozvo. If you go to their place, it's well documented. Just like kuti wakapinda munonzi muHeathcliff vanhu vanoziva kuti kune munhu anonzi Snakeby. Handikupaona. Kuridzirwe bhero, membero dzangu dzazove pedo. Muchandishambadza kunge zigo, tichakudana kumabiko. Wakanditi mbwa kunge bingo, upenyu pidugu kunge siso. Kwaedza zvekare ndisimo mupepa nawo chiripo chokushamisa vanhu. Kapaduka kanoti pangu haunyari seiko iwe madhau. Chidya usiku sehove huru. Ladies and gentlemen, tadzoka nhasi mumusha wekudombo Shava. Tambodzoka kuti tione Commander Ibrahim. The last time that we came here, we did an interview and response yenyu yanga iri very positive kudarika negative yanga iripo, but very positive kudarika negative. And most of you were saying we should bring back this man. Vamwe muchiti murume aruziva zvaari kuita, vamwe muchiti eloquence ndoiri kukuvhiringai hanzi when someone has got oratory skills akapenga zviri very very easy kuti vanhu vadeceivike. Vamwe vachiti Zigo ndipo nhamba yevakomana ava. Ndanga ndina anonzani ndisanda kuchingamidzai, ndanga ndina Bishop Nyamakanga hanzi vapana vangu veve handiblas. Hamudi zveviolence. Vamwe tikaudzwa kuti zvanzi vapana vangu. Saka tavadzosa nhasi over some issues that we want to discuss. Welcome Commander Ibrahim. Thank you so much Baba Zigo. Yes. Kuri sei kunoko? Kunoko right. And we are doing this interview at night. Kuri kunaya tumvura. Nothing can stop us. Kana muri kwamuriwo muchifunga kuti you want us to talk about something, you want us to discuss about something, inini handiwanzoisa number pascreen, but inbox yangu inenge iri open paFacebook. Ukangopinda uchingondisendera message unobva unopiwa number yangu wobva wandibata. Number iyoyo iri open for andandisina ma-eco cash, ma-gifts, nyango birthday rangu risati rasvika, but mostly wadaita ma-advert nevanhu vanenge vachida kuti tidiscuss about any issue that you see fit. So we welcome you once again, Commander. Thank you. Tinofara kana matishanyira kudai. Ayo, ticharamba tichishanya. First thing chandatanga nacho tisati tapinda munyaya dzatataura, tungoti tuma follow up, tukema comments twakaiswa pa page pedu. And yekutanga ndeya Prophetess Bolt Carter, also known as the Lioness. Hanzi kwa mugone kuita ma interview enyu without mentioning my name. Zita rangu rinokushaisai peace munhu wechirume. So I don't know kuti autaurwa ndiani. Inini here kana kuti imimi? Nditomuzivi munhu waurutaura iyeyo. You don't know Prophetess Bolt Carter? Ayo, handivazivi. Zvafanira kutonditi baba hararo novazivi. Handivazivi, ndoziva King David. Saka, because hatichazivi kuti the moment we just say prophetess, we are defeating the whole purpose of Chikristu, because she's no longer a prophetess. Alright, but iyazongonzi Bolt Carter the Lioness. I think maybe problem inoita vanhu ndeyekuti people become emotional when they need to be logical. That was not an attack. That was my personal opinion, my analysis, and everyone is entitled to their own opinions. Saka right opinion yake, just like opinion yangu yandakangotaurawo zvandaifunga. Kungoti havasutaura kuti opinion yavo yanga iri yei. Opinion yanga iri yekuti hanzi handifunge kuti Prophetess Bolt Carter munhu waMwari kana kuti munhu anoshandira pachivanhu oro munhu wemusika vanhu, angori munhu akangwarira anokwanisa kuona kuti zvinhu zvinofamba sei. But can you be munhu wechivanhu oshandisa zita rechirungu? I think kuchivanhu iwewe unenge une zita rako handiti. But then maybe that spirit inozosvika pauri inenge ine rimwe zita. For example, kuti toti isusu Nehanda. Nehanda was not the original name of that lady. Aitove nezita rake. But zvaizouya paari zvainzi Nehanda. Yeah. Alright. Nehanda wanga uri mudzimu kana mweya waya paari. Waigara. Yes. And then iye anogona angaita anzi ainzi Charwe, Barwe, amen? Yeah, I think something like something that. Of that sort. Alright. Next panapa hanzi there's no linkage. Ndemumwe anonzi advisor accounting. And Zigo, this is very wrong. There's no linkage between the Holy Spirit and darkness. Hanzi azvibatani.
ukaverenga bhaibheri mambataura kuti light and darkness does not mix in my teaching 1. In the beginning, God created the heavens and the earth. And the earth was without form and void. And the darkness was upon the face of the deep. Do you understand that God dwells in darkness, not in light? Light is for us. You understand? Not for God. God does not need light. He is the provider of the light. Ukadzima ma lights aya, panoita rima. Ukabatidza ma lights aya, chiedza chinodzoka. Asazviri kuti rima raenda. Rima riripo. You understand? Vanhu avanzwisise kuti the creator is the owner of every power that is on the planet. Whether a Satan, whether a nganga. So it's not about saying the Holy Spirit or the darkness. It's about personal character of an individual. Ndo inodetermine kuti zvauchaita uri good here uri bad. This guy replied tikamisa up. Tikatora vanhu 10 vari mulife make. You realize panogona kuita 5 anoti munhu has right. Koita 5 anoti akadi are right. Saka vanofanira kunzwisisa kuti when it comes to spirituality, ma-Chinese anoti kune inonzi yin and yang. It's a balance, positive and negative. There is no relevance of the light if there is no darkness. Amanyasotsanangura zvananzwisa, and ndinotoona kuti in the beginning Mwari anga akatokula down mudarkness and the spirit was hovering iripa. Then paakaona kuti ada kucreate vanhu, but hapana anenge ada kuona because they don't know like ati create the darkness. So the light is for us. It's not for God. It's not for God. Saka vanhu havafaniri kuda kutraya kubalansisa zviri mumweya nezviri panyama. Zvakatosiyana. Our perception of things in the physical and the perception of things in the spiritual, they are very two different things. Saka iye ari kuzvitaura based on what? Based on scripture here yaverenga kana kuti based on experience yaita mweya. Ndopona pamatana nawo yin and yang is something that I've been arguing with a lot of people because inini I've been a critic, like from politics to religion, and people love to make statement rekuti why are you so negative, or kune a lot of positive things that are happening, why are you ignoring? So would you make people understand kuti in this life that we live we need people who are negative or who are critics, or at the same time munhu unofanira kuti uitewo zvimwe zvinhu zviri negative zvaunoita bring to light? Let me give an example. Pachikoro pakanzi pane 99% pass rate. We always focus on the 99%. We neglect the 1%. Forgetting that the 1%, they are also part of the ecosystem of whatever place inenge iripo. Everything is relevant. Garden boy, accountant, doctor. Tese tikaita madoctor. Hapana achacheka uswa. You understand? Ndo zvakangofanana ne light ne darkness. If everyone becomes good, it defeats the whole purpose of existence of the ecosystem. You understand? I'll give you an example. Tikaita president yokuti, all right, let me not give an example ya president. Let's give an example yekuti Mwari prayer yako yes yawaita anongoti yes. Saka kana tikati 315 totoda kuwina lot. Mwari obva ati yes. Pakuto creatika commotion. Lotto is lotto. So being good or being bad sometimes it's determined with where you are standing. Yes. Your standpoint. But vanhu vanofanira kunzwisisa kuti we should learn to celebrate each other within our differences. Yeah. Nhasi amuna kupfeka ma priestly garments. Mama akapfeka that day, and I really want rangu rakadaro. Rangu harisiri mweya. Shine. One dress work. The number one journalist. Urona gemens ragara seriari rakafanana nekama flash emasoja. Chero ukadawo rako rinogona ngokurovesa. Kwete nini nemwetsvi. Unogona kuvinga zvakapfeka. Unogona kutonzi
ndianuyo because rinenge richiattracta wabatwa hanzi pana Abigail Bangu zvoushe mazita amene anangaita sei. Hanzi hakuna hako anodzinga mweya yakaipa nejira tsvuku, mweya unodzingwa nekunamata, so machira ayo hashande. Asi komanda zvimwe zvamutaura zvine musoro hazvo ndokomenti. Hanzi zvemachira matsvuku izvi chakadada hakuna unodzinga nekunamata mweya wetsvina. Bhodzi mimi mamati mukaona ndakapfeka jira rered ndauya kuzoita violence, like mweya yandiri kurwa nayo iri violent. Kana ndakapfeka gold toda kuita nezvemari, kubudirira kwanhu. Kana ndakapfeka white, something like that. There are people who listen to understand and there are people who listen to answer. Zvinhu izvo zvakasiyana. Hapana pakamensheniwa painterview kuti jira rinodzinga mamhepo. I'll give you an example. Kana mapurisa achienda kuparade ane uniform yaanopfeka inoresembla kunasi tiri kuenda kuparade. Kana mapurisa achienda kuriot mangongongo aya ane uniform yaanopfeka inokuratidza kuti nhasi zvakamira so. Ndo zvakangofanana neresemblance yejira riya harisiro rinodzinga anything. Inini ndinodzinga. At the same time, let me just say something about nyaya yemachira. Jira kana risina rakangoiswa muhuro sezvo zvanga rakaita rangu riya munhu anova skeptic. Asi anopfeka hembe yered yangosonwa nesemajira iroro. Plus vanhu vanozviziva here kuti micheka yavanoisa kudheko yechechi kumberi yaye ine zvainotoreva. Haina zvainoreva. Kune vasingazivi. Maybe yekuroma. Ayo. Let me tell you something. The devil capitalizes on ignorance. Mufundisi anogona kukuinitiata imese because ima hamusi kuziva murungoti zviri kungoitwa idheko. Haven't you noticed kuti pane vafundisi vekutoti kana kumberi kwakaiswa mucheka wered iye anotouya wakapfeka hembe dzered, kukaiswa mucheka weblue anotouya wakapfeka hembe dzeblue. Ende ukatarisa wave rinoitika musi wanenge akamechanisa dheko nehembe dzaakapfeka rakasiyana nemusi waanouya akapfeka hembe dzakasiyana nedheko. Yeah, made to notice that. Because nakurira musayoja isusu taitoisa dheko. Zvakawanda zvaitika musayoja vanhu vasingazivi. Ndaitoseka panyaya yaBaguti yekunzi hanzi Baguti chichisekuru wavo hanzi vanga vari ng'anga yaizikanwa chaizvo ndikati aiyo Baguti sekuru waBaguti unovazivira nezera rakwe. Kwete sekuru wavo. Mudhara vavo. Aiwa vanhu mamusati maberekwa kana pfungwa kuti muchaberekwa. History kababa inorekwa. Zvafanira iye wazi Hitler. It's well documented. Ndo zvakangofanana neizvozvo. If you go to their place it's well documented. Just like kuti wakapinda munonzi muHeathcliff vanhu vanoziva kuti kune munhu anonzi Snakebite. Handiri kupaona wadati hanzi naFelix Mazarura tiri papanzi hakuna munhu anoprofita asina kutenderwa nemudzime yake kana zvikadaro kwava kuromba. Uyu arikutobvumirana nemi nyaya iyoyo yakanetsa yekuti hakuna munhu mukuti munhu anoprofita but vanhu vari kuti no isu zvipo izvi tinongozvipiwa naMwari. Mumwe ndakange ndichinamata ndikatoona ngirozi, mumwe ndikakumbira Mwari chipo. Isusu tinodanwa naKristu imi akuti ndofanira kunge ndatenderwa nemudzimu yangu. Oro munhu anofanira kunge achibva kuimba ine simba like imimi kwamunobva. I think izvo hazvisi hazvo the same with what I said. Let me explain it kuti zviite simple. When you are born, unozvarwa une gift, an ability to do something. Yes. You then choose a side. Yauchashandisa gift yako, uchishanda neside iroro. Right. Saka unogona kuchuza kuita ng'anga. Zorova kuti kana kuita profit. You understand? Inini chandaitsanangura ndaiti inini. Hakuna munhu anoti wegeneration yedu anoti uprofita watangira pandiri. Hazviiti. Panotori nevanhu kudzinza rake vanga vasiri vaprofita asi vaitonzwa Mwari one way or the other whether neung'anga or whatever kana kuti vaifembera but lineage of power. Pamutaura pekuti kuchuza vanhu mukanoona Sly Media TV kana Zimbit News unoona kuti mainterview akawanda pane vanhu futi vari kubuda vachiti inini ndanga ndiri kumasowe then vandaudzwa kuti inini ndikufanira kunobatsira
ndikufanira kuita kana ng'anga kana sekuru mumwe angari ng'anga oudzwa kuti chii handiti. Then tikatarisa futi maybe Evangelist Marufu anofanira kumbonyatsozvitarisa kundai because Evangelist Marufu anga ari kumasowe izvezvo vamufundisi weku-SDA pamwe wangochinja saidi raoda kuita pamwe mweya unenge uchitovadzungaidza. Aiwa Evangelist Marufu ndevangu ndiEvangelist wandorespect wandofarira chaizvo but ndoda kuti wambonyatsobatarisa chi ipapo wambotipa mhinduro. Vachabva hanzi nakunda ichitima kunda ari kuprofita kuti Evangelist Marufu vachabva ku-SDA. Why uchidaro? Uchaita kuti vanhu vaite mweya usiriwo Evangelist Marufu akapedzisira wabuda chechi inodiwa naMwari. Then inoi I think ndo 2 makomenda asara. Hanzi nai Zigo naKomanda, why do you think kuti vapostori havasi maKristu? Maybe makazvitaura kana munhu akafunga kuti ndo zvamukureva. Hanzi why muchifunga kuti mapostori havasi maKristu? No, if you check this whole rampart here kunzi mapostori havasi maKristu, I think I'm the first person akatanga kuzvitaura nezvazvo way back. If you go on my TikTok you will see. Kana tikati isusu people are Christians, it doesn't mean people who believe in Christ. It means people who are existing from the foundation of the religion called Christianity. Remember, Christ was not a Christian. Christ anakutanga Christianity. The apostles ndo vari kuita kunge mafounder of Christianity. Then we have the Catholic Church, the Universal Church. Then it's integrated with the Roman government. It becomes the Roman Catholic. Conflict between the king, ashida kurora mukadzi waida kuroora, formation of the Anglican, do it Anglican. Tagono wana Lutheran, Methodist, and the likes. So you can trace every church that is in existence kubva pa the foundations of the apostles. Yes. The Catholic Church, right? Mapostori ari kubrancha from Baba Joan. Yes. Baba Joan hakuna church yatakanzwa kunzi vaipinda. Hakuna position yatakanzwa kuti vaive nayo in any church. We can attest to kuti Mwaja, I think he was a preacher somewhere. You understand? So if you check uchaona kuti mapostori, it's like an integration of different religions. Yes. So it's like an upgraded religion. It's like a hybrid religion of some sort. These guys believe in Christ. They pray like Christians. Just like Muslims believe in Christ. But it doesn't mean they are Christians. These guys, they dress like Jews. Saka there's Jewish culture in there. Tikatarisa kushandira kwa vanoita vanhu. Anditika kune chi-African tradition mukati. Kusafarira kwavanoita roof. You see? They pray the same times dzinonamatwa namamuslim. So we cannot put them in the category of Christians, though they do believe in Christ. But the problem manje, vanhu vakasanyatsodzidza vanotinetsei pakuti havanzwi zvinenge zvichitaura vanhu. Vakanzi hamusi maKristu vanoona kunge vatukwa. Vakanzi hamusi maKristu vanenge vanzi muri masatanist kana muri madhimoni. Ndomubvunza kuti ndichabvunza kuti zvakaipa here kusava muKristu? No. I'll give you an example. Chiwenga is not a Christian. Apostle Chiwenga. That's what he says. And that's what he said. He ndo zvaanotaura kuti we are not Christians, but does he believe so? Of God. You understand? Though he believes in Christ. But ndiri kutika pane kumwe kutamba nemawedzi. Indambopinda Christ Chambers and I heard ndingati the way I thought, and we disagreed with Pastor Chris in the sense that what he was saying was not logical in my sense. He was saying that we are not Christians. Christianity is not a religion. And that is what Apostle T.F. Chiwenga is saying now, and he believes that Pastor Chris copied him, even though Pastor Chris started preaching about this in 2009 and but the argument here, we are not Christians. But we are not Christians, Christianity is a religion. And we are not following a religion. So kana Chiwenga is not a Christian, and it's muKristu
munhu ararama a Christ like life or munhu ari kufollowa Christ like teachings or zvinhu zvitwa muBhaibheri, something like that. So vese vari we can just umbrella toati maKristu. Should we take him serious vanoti handisi muKristu kana kuti munhu adangosounda smart? No, we should take him serious. Pamwe asitori muKristu. That's what he says. Munhu akati inini handisi muKristu, zvoro ndo zvaari kudi zvaari kutenda. But I think we got it all wrong, the notion of Christianity. Tanyanya batirira pa label rekuti Christianity. Anditika ratisina futi kuzvipa isusu as Christians, because remember the origins of the word Christianity. Vanhu vaiona behavior yaitwa nevanhu ndo vakavatumidza zita. But is it that bad? No, arina kutomboshata. You understand? Zvakangofana nengonzi munhu mutema. Hazvina kana kudi kushata. So what I'm trying to say ndezvokuti it's not about the name really. It's about the nature of people. How they are, what they are doing, how they are behaving. You understand? Ndo the most important thing. Zvekuzonzi Christianity or not Christianity, or I think kunenge kwa kuda kungoita ako kungowana ka way ke ku create a debates of some sort. Not some sort. You understand? Yeah. But at the end of the day, we are all children of God. Am I a child of God? Yes, I am. And in the Bible, to those who received him, he gave them power to become children of God. Even did you receive him? Receive Christ. Ndoda kutry kuanswer mubvunzo wako in a way iri very simple. Which takes me to a point of understanding yekuti chinonzi kugamuchira Jesu is not like you being given something that you are taking in your hand. It's a metamorphosis way. It's like urikona zvinoita butterfly. Zvinoita icimbi rino kuti urikubva from something to becoming something. But that integration now of you becoming one with Christ is not manifesting physically when it happens. Iri kutanga kuita manifest spiritually. Unoziva kuti ukatendeuka nhasi iwewe behavior yako haichinji. Unhu wako hauchinji. But nekufamba kwenguva you realize kuti you transform. Uchatanga ngoona zvimwe zvinhu kuti but izvo hazvina musoro, hazvina dhiri. Saka did I receive Christ? Yes, I'm one with Christ. Anyway, tapedza ma follow-up question na Commander Ibrahim. Today we want to look at two different topics atoda kuti tingoti gaga tinzwe kuti zvakamira sei. There's an issue yema dedication. I don't know if you understand it well. So Bible shoko raMwari rinotaura kuti paive neumwe mudzimai wekwaLevi nemurume wekwaLevi vakaita mwana wavo ainzi Moses. Now Moses, when Moses was born, this was a time where the male children mu Egypt vaiurawa. But vanga vasingangourawi. Vaiurayirwa mu River Nile. Because River Nile was an inhabitants of different gods. One of the gods yanga iri mu River Nile was the god of fertility. You understand? So vari kuzvara mwana vomuviga kusvika time yekuti vachikwanisa kumuviga. Then they take the child. Zvonzi vakaenda vakandotora dzonzi tsanga dzemvura vakagadzira a basket. Ndobva vaisa Moses mu basket. Ndobva vamutora vakandomuisa mvura. Which is not logical. Because how do you take mwana mudiki wonomuisa mu same place yawaona vamwe vanhu vazvara vana vachikandwa futi imomo? Kwete kudaro chete, isusu manje logic inenge iri pano ndopai patozotanga kuti Bible boy, how do you take mwana unomusiya mvura nyongosiyako akakula down rega? But zvandoda kutaura apa manje hazvidi vanoda kuteerera kupindura, zvoda vanoda kuteerera kukura pamweya. Fanike zvandaita izvo. Right. So look at this scenario. Vari kutora mwana vonomuisa mumvura. Then they wait. What were they waiting for? Zvobva zvanzi simultaneously mukunda waFaro akabva abva kupalasi kuuya kuzogeza kupi kurwise. This is a river iri kuurayirwa vana ine tsvina. It's not a clean place. Munhu ari kusiya palasi
kune mataba akanaka achiuya kusokeza Cinnamon, yeah. kurwizi. Now there was a ritual that was done in Egypt when a girl transitioned kubva kuita musikana akunzi mudzimai. So ndiri kuti inini, when the first period that a lady will have, aienda onogeza muriver Nile that blood as a sacrifice to the river goddess of fertility kuti asazoita barren. Saka uyu mwana wa Pharaoh, this lady was actually coming to perform that a ritual because there is no way aibva kunenge kune mvura yemutabha achiuya kusogesa mumvura inorayirwa vana. Yes, symmetry. Exactly. Right. So paari kusvika vari kubva vaona Moses. Panovhurwa mwana anotomenshena kuti this is one of the Hebrew children. And she knew what was to be done to the Hebrew children. Kuti vanofanira kuurayirwa pai mumvura. But reason yaasiri kumuurayira mumvura ndeyekuti ritual yaenda kunoita obva aona mwana, it's like an answer from the river goddess. Chirevo. Ari kubva atorwa vobva vamuchengeta. Now the question is, did Moses' mother know about the river goddess or not? It did. She? Now fast forward kutunzwisa zvandotaura. Moses anoona burning bush. Aona burning bush, Moses anobva audzwa zvokuita naMwari, iye obva ada kuramba kuita zvemusoro wake. Zvonzi when they were in the inn, God came to kill Moses. So as God was killing Moses, Zipporah anocircumcise mwana wake mukomana okanda foreskin patsoka dzaMoses. Mwari wobva waregedza kuuraya Moses. Zipporah batanga popota. Right. Now here's the thing, God cannot kill his own. Whoever is in the covenant of God, God cannot kill him. Moses anga asiri mucovenant yaMwari. Why? Because Moses aana kudedicatwa padedication yemaJews zvavaifanira kuitwa. He was not circumcised. Moses was dedicated to the river goddess. The mother made an agreement with the river goddess kuti Moses asaurawa, and the answer was given ndosika akachengetwa at the palace. Kana uchida kuona kuti zvandiri kutaura ndezvechokwadi, bhuku yaJude inozoti and the devil and Michael the archangel were contending against the body of Moses. Paangafa Satan achiti body ndeyangu, Michael achiti body ndeyangu. But uri kuona here kuti chii chiri kupa Satan power rekuti ati body ndeyako. It's because Moses akadedicatwa akasevwa naSatan kuti asaurawa. Moses akakura achidya chikafu chaFaro. Moses akakura achipfeka hembe dzaFaro, achitywa naFaro. And the Bible wrote that he grew in the wisdom of all Egyptians. You understand? Now let's take this issue yatiri kutaura into practical ziko. Toti mai vako iwe vainetsikana nembereko, ndobva vazopedzisira vaenda kuasekuru, vakanouchikwa kuti yodi uzvarwe. Watozvarwa iwe, watokura, wageziswa nemushonga pawanga uchida kuwira nhova. You understand? Asi wozotendeuka wakura. Spirit yako belongs to God. No doubt. Ukafa nhasi unoenda kudenga. But body yako, as long as you're on this earth, it belongs to that covenant yakakuita kuti iwe usafa. Nyaya dzatinjuzwa vana nakomanda Ibrahim. Dzinoti netse. Hanziwo ukaenda iwe, woenda kana kuna sekuru, woenda kana kunouchikwa, vana vanouchikwa. Wozokura kana kuti whatever, wozoti ndada kufollowa this other route ndada kufollowa. Vanhu vanokuona, vanoona mwiri wako kana vanoona your whole existence, vanhu vakakunza panyika. Is that what you mean? Not your whole existence. Your body. Your spirit belongs to God. No one can touch that. But your soul and your body will belong to those people. Ndosiko chonoti unozera kuti vamwe vanhu vakauchikwa nespirit yemombe, zvekuti akadya beef kana kuti akadarika nepaari kubikwa beef anozvimba.
Kuna vanhu vakauchikwa nemweya yemumvura yekuti akangodya hove kana kuti asvika padhuze nepane hove pandoita problem. Andamunyaviye. Asi atori mukristu ka akagamuchira Jesu. Because I still remember isusu kuti taitombonamatirira vanhu vasingadye nyama yemombe. Tanzi handidye beef totomuti out in the name of Jesus. Tichipedza kuti tamutambidza plate yenyama totoidya totopa testimony. Ndaingofunga kuti amuna ngosarudza. Aya. Anenge alright, pega panoitwa a covenant. Pane ma regulations nema laws. Kuti tikashandisa chakati iwo wachabvumidzwa kudai. Washona. Saka inenge itori mutemo yauya nekuda kwecovenant yaitwa pasave kwamwana. Saka is it the same thing chakafanana nekuti Hana ari kuchema obva anamata oti obvunzwa nemuprista chichichi, but whole essence anobva achiti mwana achamudedicate kuna Mwari. Mwana iyoyo patozokura ari mutemberi, something of that sort. Is it the same? Hatisi kuti munhu unozodedicate kuti wakufana kushandirayo, but you belong to those who brought you into this world and the covenant that was made before you came to this world. Rega ndikupe a much simpler example in biblical. Manoah, the father of Samson. Yes. Mukadzi wa Manoah anoona ngirosi yomuudza chiprofita. Omanya onoudza murume wake vobva vadzoka voudzwa chiprofita. Manoah anozoti chitiudzai kuti mwana uyu tinofanira kumuchengeta sei. Why? Because mwana awinzwa nechiprofita. Saka munotopiwa even instruction yekuti haafaniri kukekera musoro. Mai vake havafaniri kumwa strong stuff vakamutakura. Saroona kuti Samson anga ari mwana wecovenant. Musi waakabreaka that covenant ndo musi wakapinda mawani. Alright, Scott, let us now bring it to our level. Yes. Izvezvi kune vana tiri kupiwa kuchechi. Like you get a prayer, you chichichi, and then vana ivava vane covenant here kana kuti amane matone pamuviri totongopa testimony and then takuenda. Vana ava vari kucovenant yaKristu. Ndosika vachiti kana vazvarwa vanouya vodedicatwa muchechi vozobhabhatidzwa muchechi. They are under the covenant of Christ. Just like vana vaizvarwa kumaJudha, they were under the covenant of Abraham. Saka vaifana kucircumciswa. Alright. Takuchiuya manje kuvana vedu vari kuuya kwasekuru Zigo. Ndadonedza makwati angu, ndauchika, ndadii. Ava vana vari under the covenant yasekuru Zigo. Under the covenant yasekuru Zigo. But hatisi kuudzwa kuti now, because kune vanhu vobva vari kuona vakatoita vana after ndakaenda kuna sekuru ningi ndikauchikwa ndikagezwa chibereko ndikanzwi, but mwana yeye anongokurawo semombe yemashanga. Hatina kuudzwa kuti mwana ari kufana kuitwa sei. Andi wakamonzwa statement rinotaurwa nevanhu kunzi vana vekuuchikwa vanonetsa. The reason zvinenge zvichirehwa zvezvo kunzi vana vekuuchikwa vanonetsa is because hakusi kunzi vanonetsa kuti ivo vane mabad character. No, vanonetsa pakuti ma-requirements anofanira kufollowiwa pavana ivavo akati one day. Unotopiwa. Unogona kutoudzwa kunzi mwana uyu paachasvika 3 months munofanira kudzoka naye pano. Mwana uyu paanoita birthday rake re10 years munofanira kudzoka naye pano. Saka vanhu vakawanda vanozokangamwa. Now, uchanotisa kuti kune vanhu vasiri kuroorwa nhasi because vana vekuuchikwa vakadedicatwa. Spirit yakasamoniwa kuti iuye kuti mwana yeye avepo ndo inobva yati saka achava mukadzi wangu. Just like kuti Hana ari kuti Mwari mukandipa mwana mukomana ndichamupa kwamuri ova muprista wenyu. So a lot of people vari kuita ma life challenges are serious, not because vakatadza vanhu vakatsvaga, but because ma parents avo ane kwaakaenda pamwe varwara kana vasiri kubata pamuviri anditika vachitsvaga protection or vachitsvaga kuti zvinhu zviite ndobva vapinda certain covenants. Just like mai vaMoses kuti had a covenant with the river goddess. Ndo zvakaita kuti Moses atange kubelonga mumba maFaro. Alright, but vana chipo chinobva kuna Mwari. Ndo zvinotaura Bhaibheri.
zvavareva chipo chinobva kuna Mwari. Ko vamwe vanasekuru vanenge vachavawanepi mwana wekuti anomupa muviri but mweya uzobva kuna Mwari? Is God a generous God? Yeah, he's a generous. Saka why vamwe vanhu vachita vana vamwe vachitadza kwaita? Anenge angodhipisawo mwana. Anenge angokusarudzwa akakuisawo kusaidhi. Kana kusvikanzi vana chipo chinobva kuna Mwari, don't take it on a logical carnal level. Take it on a spiritual level. God is not physical. God is spiritual. Ichi chandiri kutaura nacho ichi ibody yazigo, haasi zigo. You understand? So this, it's us humans who incubate it in the womb of a woman. But zigo ari mucontainer iyi anobva kuna Mwari. You understand? Saka panogona kutoita hindrance yekuti pane munhu anogona kuita make sure kuti zigo ari kufanira kupinda mubody iyi akwanise kupinda. The same way yakabatwa munamato waDaniel. Painzi munamato waDaniel wabatwa anga asiri mawords. It was the angel Gabriel yaiuya ndobva yadi yabatwa in a certain space. You understand? Saka munhu wese ane ability yekuita vana, but pane zvinogona kukutadzisa kuti mwana iyeye spirit and body zvichiva one toti pane munhu. Alright. Ayo apa panenge panyatsojeka. Panobva pandiudza panauye pfuma. Vanhu the same way vari kuenda nouchikwa ndo the same way vari kuenda kunoti vanobatsirwa kuti vawane chi pfuma. Hatisi kushandisa weti zvekuti kuromba, because kuromba zvinenge zvaizvo zvekutora zvidhoma nechi handiti. But pane zvekuti unokwanisa kuwana munamato, unokwanisa kubatsirwa, unokwanisa kuti handiti. After pfuma yazouya, vanhu vari kuzoita kamwe kanenge kanonzi kuyeresa. Kwekuti inini kana ndine mota yangu nyowani yandatengayo, ndinoya ndombokupai munhu waMwari mumbofamba nayo kana 2 months muchiyeresa. Haisi futi here that same dedication. Like I said, whoever anoita kuti chinhu chiuye ane right of passage on that thing. Saka I think vanoita izvozvo, ini nangu I don't do that. Vanoita izvozvo ndo inenge iri agreement yacho kuti kana mota yazouya imi musati mafamba nayo munofana kutanga mandipa ndifambe nayo. Ndisingazozivi kuti izvozvo unenge uri mweya waMwari here waita kuti zviitike. Because andifunge kuti Mwari pachavo vanoshanda in that sequence yekuti no tanga waita kuti ini ndidrive chi mota iyoyo. Ndisiri kuti there is something good or bad about it, no, because andizive sequence yavo kuti vanenge vachizvifambisa sei. Bosi chasara kuzoti ukaenda unonamatira mukadzi kuti ndinoda kuti Mwari andipe mukadzi uchanzi kana mukadzi iye azouya. Idzodzo pfungwa ndatoona ndokwauri kufunga. Ndenge ndichiita manswaramusi kudhipisira. But zvinhu zvatinchiona zvinenge zvichiitika maseko zvatinchifamba wanzwa kuti even mari chaiyo unogona kutombopa man of God utombochengeta 5,000 yako vainayo vachingoimwana. I've had incidents dzekunzi munhu anonzi chimboya nemari yako tiyerese. I think that's if let's just for discussion's sake let's say zviri real. Ngatiti isusu maybe is the lowest level. Munhu anoita izvozvo is the lowest level of power. Because if you have power zigo ukati let there be light, there should be light. Hauna need yekuti tichambo rarira kuti simba rinyatsomwira. No, I think the moment you just declare something, just a word is enough. Zvakataurwa neCenturion kuti no. Just speak a word under authority. Alright. So then apa tataura zvevana ivave kuti vana ava vanenge vachinge vari vana vari kuonwa nekwavakabva. Is there a way of redemption? Manje kuti no, inini mwana wangu mwana ndakamita ndakamwana nenzira yakadai kana chibva ndada kuti mwana wangu uchi andimaona apane way here kuti mwana wangu anokwanisa kusunungurwa pamwe kwandakatomuwana hakuna kuchena. Like I said before, Zipporah ari kunzwisisa kuti the only way this guy can be saved is by making him kuti apinde mu covenant yakafanana nemadzibaba
ake. Saka ari kucircumcise mwana because mwana ropa rake nera Moses zvakafanana. So tiri kuti isusu kune vanhu varikutadza kuroorwa, varikutadza ita vana, vari kungotenderera, vari kuita kunge marombe, vakadzidza, vane madegree, zvona hazvisi kufamba. Maybe because wakaitwa wrong dedication, o wakauchikwa, uri mwana wekuuchikwa, o wakamborwara ukazonobatsirwa ikoko and the likes. Wakuuya upenyu wanga watoenda bva wadzoka. Exactly. So number one, prophetically, if kuri kunzi iwe hauzvizivi, pamwe mai vakatofa. You understand? Ndo pakushanda ziso remweya. Woudzwa nzi no pakaitika zvakati. But the solution is simple. Kungoitwa rededicate kuna Kristu. Alright. Yes. Ndapaona. Then tanaenda panhau yema-altar. Ma-altar, it's a very confusing name, word per se. Ukaenda kuma-Pentecostal, yavanoti altar ndo pedu pakamira mufundisi bye. Ku-altar kumberi. Hanzi apa miwe. Altar yekuchechi, altar yeku-AFM, altar yeku-Roma. Ine zviripo here zvaya kana kuti it's just a stage where mukristu mufundisi wanomira uri padenga paya. Okay. Excuse me. An altar is a door opened from above or below. Bible shoko raMwari rinoti Abraham akatora matombo ndobva aogadzira, ndobva atora huni akaisa pamusoro, ndobva atora Isaac akamugadzika pamusoro, ndobva atora banga akuda kubaya Isaac, zvinonzi an angel called from heaven. Now the question is, how far is heaven and earth? Quite far. So tiri kuti isusu angel yakataura naAbraham yakadaidzira here nezizwi? Yanga ine powerful voice? No. A door was opened pakaitwa action iyo naAbraham, which was directly above Abraham. So there was a door inonzi open heaven. Yes. Now, kuti zvinyatsonzwisisika, toti this is the earth. Above the earth, there is what we call the dark realm. Dark realm ndo mune timu rakadzingwa kudenga. Anditika? Then above the dark realm, pakutanga mamwe marealms akasiyana tichienda kupi? Kudenga kune throne. Saka paunonamata zigo, kana usina an altar, kana kuti usina kumbovaka an altar, kana usina kumbovhura a door. When you pray, your angel takes your words to heaven. But inodarika nepatimu ripi? Rese. Saka unogona kubatwa futi munamato 1. Usakaitwa munamato 1 wa Daniel. Because ukaverenga Bible rese, you realize that Daniel never gave a sacrifice or built an altar. This is the same guy arukandwa mugomba reshomba rega kudyiwa. Reason sei asina kudyiwa, zvinonzi akakwira muupper room, ndobva avhura mawindo akatarisa kuJerusalem. Why akaita izvozvo? There was a man called Solomon who gave a lot of offerings. Ndobva ati Mwari, tembo yandavaka, whoever from wherever achapfugama akatarisa kutembo ino, munamato wake ngauve hongu na amen. So what saved Daniel in the pit was not his prayers. It was the sacrifices of Solomon akaitwa pa altar ya Solomon. Alright, ndikupaona. You understand? So bringing it now kwatiri mabamati, kana usina altar, munamato yako inogona ngeri kupfuura nemama stages anonesa. So that an altar is a door. A door that allows you. Saka kumberi kuyakuwe, ukaverenga Revelations, John anonzi, write to the church, to the angel of the church of Ephesus, of what. Ari kunyora to the angel of the church, not to the church or to the pastor. Saka ari kupa angel tsamba. Angel yeku church kwa Pastor Zigo. Pastor Zigo pamuri kunomira pamberi pa altar. That's the door. The angel then comes through that door of that church. Yochiku pa Revelation. Wakuchitaura mazwi anyoro. Yes, no bona. So pa altar pekumbari pa ichi ido. Now, urikuona here iwewe kuti kune munhu asingafa adona kwete muchechi ayo mulife hausambonawo mwana wekuti vane chirombe chekupedzisira but vanongoramba vachivhurikirwa nezvunhu. Chii chiri kuitika? Pane munhu mugeneration
anenge akaenda akanopfugama somewhere akabvisa masacrifice obva ati iye kusvika pa 10th generation vanhu havafani kutambura. Saka munhu ari kuoperata under the altar yakavakwa nambuya vake kana nasekuru vake. Same the other side. Kune vanhu vakaenda vakanoti tinoda divisi rekurima. Anditika? Ndobva vanziwo right. Urayai mombe apa mudai ndobva vavhura a door. Raiwinza a spirit into their family. Anditika? Ndo yatiri kuti the spirit from the altar yakavakwa nemadzisekuru enyu ndo yakukurwisai. Alright. Why yakukurwisai? Because vakaita covenant naye kuti gore negore munofana kuuraya mombe mubika doro asi mamjaiti izvozvo. Amustorina mombe. Amustorina futi mombe dzacho. Pakaitwa that covenant pakavhurwa dhoiro munhu akati aiwa yakati ndoda kubhadharwa because ofana kunzwisa zego. Mari yaunopa sekuru haisi payment of the spirit chakushandira. Imari yasekuru. But havatiudze kana sekuru. Ndo havakuudzi. Why? Vakutirombesa. Because devil zvinongoreva deceive. You understand? Yeah. Saka icho chabuda manje chine zvachinozoda kuclaima payment yachinoda. Ndo pavanhu pavakuitwa yese vonzi ane ma-spiritual husband ari kunetsa kana pane ma-spiritual wives ari kunetsa. You understand? So most people kana kuti 3/4 of people currently right now vari kuoperate under the influence of the altars of their forefathers. Rega tipinde mushoko kuti vanhu vaone zvandokutaura. There was a man called Terah, the father of Abraham, Nahor, and Haran. Now the Bible says Haran gave birth to Lot, Iscah, and Milcah. Then Haran died before his father's time. After Haran zvinonzi, and Abraham and Nahor took themselves wives. Nahor married Milcah, the daughter of his brother Haran. Incest. Yaitika say incest mbama na Abraham because Terah was a god maker. Terah igadzira zvitombo. Ndo raive basa rake. Terah was actually a priest to Nimrod. You understand? Alright. Saka simba rake raiwedzerwa nekuti nemakuna neincest. Fanike zvavarungoita izvezvo. Right. Kuti unoona baba vanoda kurara nemwana wasikana wavo. Kana kuti tezvara vanoda kurara nevarora vavo. Kusimbisa simba ravo. Saka urikuona here kuti yarova nawo. Then Bible robva rati and Abraham married Sarai. Anditi? Vamwe vafundisi vasinganzveri ndobva vatomira pamberi pevanhu papupiti vakati ivo Abraham akanyepa akati iti kuna Sara uri sisi vangu achitaura namambo usati uri mukadzi wangu. Ini ndobva zvazondinetsa kuti how can a man be called a friend of God when he's a liar? So do you think he didn't lie? He did not lie. What did he say? He was telling the truth. Sister Ukavura Genesis chapter number 20 verse number 11 and 12. Anditika? Anovunzwa na Abimeleki Abraham kuti ko zvawaita wazviitirei? Anobva ati iye ndazviita nekuda kwokuti ndafunga kuti vanhu vari pano havatyi Mwari vachandiuraya nekuda kwemukadzi wangu. But zviro kwazvo ndisisi vangu, mwana wababa vangu, asi haasi mwana wamai vangu. Zvirimo muBhaibheri. Tibei Bible. Hamuna Bible remfundo kuti zviro kwazvo. Bring the Bible. Pakuti zviro kwazvo mwana wani. Yes. Ndausene Bible. Tinoda vanhu mucomment section. Vazotuudza. Vanonocheka. Pakuti zviro kwazvo mwana wababa vangu. Yes. Haasi mwana wamai vangu. Asi akazova mudzimai wangu. Saka zvoreva kuti Abraham and Sarah were both Terah's children. They were sisters. They was brother and sister. Cousins. Blood, not cousins. Same siblings. Because they shared the same blood. DNA. Altar iri kuvaita kuti vadaro. Lot ari kuzoita kunga escape altar iyoyo. But yobva yanobata vana vake. Saka ukaitrace uchaona kuti altar inorova kusvika pana Jacob.
Jacob akazonotora vana sekuru vake. You see, Itangofunga kuti incest was just a biblical practice. Incest is not a biblical practice because incest ikapracticwa musviki third generation. Munenge makutanga kuzvara vanhu vakaremara. Munenge makutanga kutadza kuita vana. Zvinotoitika here like now tikaita incest. Mukatoita incest right now. Anditika iwewe ukaita incest nasisi vako munogona vana vanozvarwa vanogona kunge vasiri affected ipapo. But generation inobva pavana ivavo ichidai inogona kunge iri affected. But we are facing this kune dzimwe nyika achadi kuzvitaura ndikupi kwavanourora navanabhudhi nanasisi. Ukatarisa ndoko kwakawanda chirwere chaicho chitonzi autism spectrum. Yes, autism nebipolar. But iyi yatiri kutaura nezvayo iri kurohwa nealtar. Saka you realize kuti kune vanhu mumafamilies izvozvizvi kuti same scenario yakarova mai ndio iri kurova vana vavasikana. Same scenario yakarova baba kuti baba vakaroora vakaramba ndo same scenario futi iri kurova vanhu. Kana zvirwere zvinonzi zviri hereditary. Inenge iri altar. So what should we do? Kuvaona kuti we should destroy my altars. Ndaona it has become a popular preaching. Come, let us destroy my altars. My altars are not break. Just like Gideon broke the altars of Baal. How can I break the altar and singazivi? Ndo panouya vanakomanda ipapo vaneziso regondo taakuchikutresera genealogy kuti zvakatangana ningi. Anditi saka 7 years of being oppressed by Philistine chipinda mudanga rababa vako iwewe utore bhure chinamba 7 riri kurepresenta 7 years of being oppressed. Muchitodudzira tichitokuudzaka. Alright, could destroy my altar. It has been a popular teaching. Ndofunga manzwa Commander Ibrahim ati ndo basa ravo. But nini last tichida kuti tivhare because interview yedu yakufura 1 hour. Could build my altar because you said the altar is the doorway which connects you to G and some of the sermon you could build my altar. Chandrungonzwa ndechamen of God anenge achiti this altar andinayo yangu. It's like a man of God what to altar and the one say you are now commercialized from that altar. Tinokwanisa to build my altar edu izvezvi and I start directing my life from that altar. When you close a door, you have to open another. Saka tiri kuti pane door rakavhurwa nana sekuru ratiri kuvhara. Painzi paudzwa nganga pamusha iri kurovera hoko. Yet altar yaitoerectwa yai. Saka ndo yatiri kuti no, we are not, all right, there are 2 ways. I want people to understand this. Unaona problem yatika zigoma zvano social media mwe munhu akanzwa zvandiri kutaura akutonozviparidza chechikwa ngemangwana. Kako mimi amusure leta spice. No. Auparidze revelation yausina kupiwa. Because auna kucommissionwa for that. Amfana kudedzai. Zviriko futi. So there is an altar that we disconnect you from. Then there is an altar that we break. It's a lie zigo kuti tinoda kubreka altar yekumba kwenyu pamwe yakavakwa 100 years ago. Kunyepa ma-sacrifices akatopiwa pa altar iyoyo already, they can overpower you and ichitoshandira vamwe wazvona. Saka tinongo kudisconnecta from that altar. Anditika it's either you are connected to the altar of someone else or you are erecting your own altar yekuti yakutangira zvakutangira pana zigo zvichienda. You are a life giver. You understand? That's how it works. Andizokwanisa hangu kuexplainira vanhu pa public platform into detail kuti no tinozodai aiwa no. But what I can tell people is kuti altar no strength kone sacrifice. I hope I see you men sacrifice. Christians don't do blood sacrifices. So what kind tenda kubhadhara seed? Seed is something else chakatozvimirira chega. Tenda kubhadhara mari, money sacrifice. Everything is now monetary. Handika kuti uyashidonza mombe 5 pano pagazepo pangwa zvimwe. Or car sacrifice. Everything is now monetary. Ayo. Commander Ibrahim, tipewo my last words in interview yedu yasvika 1 hour. Tipewo my last words here before mangoti ratidza. Ndakaona a lot of people I don't want to describe them as my products. Okay. Noma describe as fair. My ointments. Ndofunga cameraman itachiratidza up. Commander wangoti manyirawo nema ointments quickly tichivhara apa tichabvunza. Iwaini.
wine inonzi tsimba. This is the only wine that I use kunamatira vanhu vanorwara terminal illnesses. Why? Because shoko raMwari rinoti wine iropa rangu imwai nchindirangarira. So we pray for the wine, we give someone wine over aimwa. Haazomwa hake bhodhoro rese kawani, tinomupa iri sort of like a prescription. You understand? Number one. Number two, I will give you another example yekuti ngatiti iwewe une problem yemaronda. Handitika? Tinotora chingwa tochinamatira nekuti ndomuviri waKristu. Totora wine todira muchingwa ichocho tochikanya kanya, tokuzora tokunamatira, maronda anotopora. So this is for varwere. Then my perfumes, these are for favor. Wakamboona here zvigo yekuti kune munhu anogona ngosvika panapa handiti totanga kutobaya mafoni edu totosuduruka. Haana kana problem kana chii, but haangofaririki. Inyaya yekuti you have a physical saint, but also you have a spiritual saint. Saka saint yako inenge yakafanana nemunhu ari kunowaziya usingaiti. Saka no one will want to come close to you. Saka my perfume manje. Ipapa futi mune munhu wekutoti musikana wekuti anodanana nemunhu wese muraini, iye akapfimba anorambwa. Munhu iye ariko aroda perfume iyo. But even yango muchitara nyaya makaungana dai, kune munhu wekutoti iye kana voice rake rinenge riri loud. Achedza kuti hamana mirai muzvikani yandotaura hamana vanhu vachiteerera yakadai. So perfume, it's for favor. Pane zvimwe zvakatowanda sipo panapa. I'll give you another example. For vanhu vari muma big business, vari kuda kudominate muma different places, tinokunamatira used oil endeki. Yeah, mafana kupa kana weekney uchifayo munamatiro because arudila nemapresidents. Aiwa weekney uchifaya timpi munamatiro akatobatirwa kudhara wake munamato neko anopinda. Sky pays susu. Saka tinopa imi more dominate. Then these are candles ane zvanenge achimiririra pane chikunamatira. Then aya marabha. Marabha ndo evanhu vanzwa makumbo, vanonzwa musana and stuff. We just pray for them towards zvekudi now. Yeah, saka basically punishments will happen. Then my salt. My salts akagadzirwa na Mother Command. My salts, my perfumes anogadzirwa na Madam. This is homegrown. We are not importing or taking them pasi pemvura kunenge kushava Norway. Mashoko enyu opesera Command. Mashoko angu opesera like usual, it's a prayer. Rekaiti namati. Father of spirits, Bishop of our souls, King of peace, King of glory. Tinokupa imbiri, tinokutendai neupenyu waZigo netimu yake. Rushowa rwemoto pamusoro pavo nemhuri yavo. Rushowa rwemoto pane munhu wese akanditarisa ari pano. Vanorwara ngavaporese, vakasungwa ngavasunungurwe, vari kutsvaga mabasa ngavaone mabasa. Tinotaura nyasha muzita nemuropa raJesu. Amen. Amen. Lastly, vanhu vari kudiaspora. There is something that we need to pray for them. Ndakambozvitaura hangu paTikTok pangu, but I think it's a good platform ndizvitaure panapa. Kune chinhu chinonzi deep oppression. Kana kuti depression. Deep oppression. When you deep oppression, it's a spirit from the deep that comes and oppresses you. Why? Association brings impartation. Vanhu vavari kuchengeta vaya vanhu vanotori nevana nemhuri, but vanhu ivavo vanodecide kuvatora vanovaisa mumahome. So those people are highly depressed and very lonely. Saka same spirit iri pavanhu vaya handitika ndo futi inotanga kubata masista edu nemabrothers edu anenge achivebetsera uko. Ndosvika uchiona kuti vanhu vakawanda vari uko vakusuffer from depression. Saka vanenge vachifanira kuti vanamatiro. And they are very lonely. Ukafonera nemunhu ari kuUK so haubve pafoni anenge achingotaura iwo hauna zvimwe zvekuita here. Unozoona kuUK vachanzi tinoshanda ma24 hours munonyebe munoswera muchingotaura nesu all day. Vanongona vari kusuffer from those things. Yes, definitely. So you are going to pray for them. Yes. Tinovanamatira vanongoditsvaga. Actually, that explains. Ndakaona mumwe mukadzi akaenda kuUK paanga ari kuSouth uku. She was very well mannered, cultured. She was happy yashanda basa rake raiita ritori what paakazongoenda kuUK. Ndakaona just 2 days ago akaposta picture ari in Lingari. I'm talking about someone who's something like 47 who has got a chubby body and and she puts Lingari, and I just wonder how can she get to that lens. No comment on that one. As you saw it. Or you know it. No, I don't.
Ladies and gentlemen, tapezwa na Commander Ibrahim. We will try by all means to have at least one of these every week. When my issues which we feel we need to discuss with Commander, something you don't know, not actually with the discussion. It's some inbox mangu anditi. We'll go tanga ndine in a commander. Perhaps commander also in capital letters so that it catches my attention, and then I will be sure to bring it up when I meet him the next time. Thank you, Commander. Thank you so much, Mr. Zeko. And with that, we're out.